the right pen. I want you to also to let the Shikuru righty. Panaruda Ere! Panaruda Ere! I want to show you some of the mafia de Vere, Maripano, Nakuda Regatu, say, Munema and Duty. Panama Beka, I ever say, I don't know Farah Dutia. Deposit Protection Corporation. Ma benga tu kutaura tutaura na Afreja Bank, Allied Bank, Interfin Bank, rimwenderipi mboma fiti. Izo socha izo Trust Bank, Royal Bank, Genesis Investment Bank, SMA Bank iwayo akavhara. Waita sei nazvo. Kana wanga uine mari muma bank iwaya. Mari yatiri kutaura tutaura ma US dollars. Angari ma benga akavhara aya. Uya utione patende ye green ii. Chatan tinenya yakanaka zvakare. Maria Cho, what a good one, say, Coopy.
kufemba naye tichiti munhu waakukwanisa kupinda muchero bengi bengi rega rega riri muZimbabwe imemba ye deposit protection regai nekupesa mabhenga inoti mwana kuti ah bengi rangu harina kutaura takatagumisira pa IDBZ tine MBCA bank Netbank NMB bank POSB Stanbic bank Standard Chartered Stuart bank ZB bank mabuilding society anokavwa zvakare CABS building society CBZ FBC National Building Society ne ZB bank vamwe vanogona kutaura pamusoro pemamention banks right mamention banks iye zvino tatine tetrad asi iye zvino izvi tetrad iri under judicial management asi tine mamwe futi mamicrofinance mamembers edu zvakare tiri kutaura na African Century Limited Getbacks microfinance Lion microfinance ndiyaiibonzi iyo Colliage finance takavakavha zvakare sedeposit protection nokudaro DPC inoshanda nemabhengi iwayo musatombotya vamwe vanogona kutya kuti zvine hurumende mukati here iri kuzviziva here kero ari panapa regai bvangotizivisa kuti aiwa hapana chitsotsi zvese zviri kuzivikana hapana chitsotsi mukomafinza tati isusu membership kungovhura akaunti chete mubhengi yawasarudza iwewe automatically watch your member. Saka hatisi kuti isu uya kuti file form rekuti uite member. Aiwa, akaunti yako mubhengi iroro ndo membership. Zvichireva kuti takati isu nhasi bhengi rauri kubhenga naro ravhara. Chiregedza kushaiwa hope, rara hako uchiziva kuti mangwana ndinotsvaga fomu. Mari yangu ndikizoserwa ne deposit protection corporation. Right, pane vari kudawo here. Akoma laimi, tine mbairo yakamira sei kwapa. Mibairo tinayo yakawandisa mukomafidza. Mubvunzo wedu pane zvatataura izvozvi izvi DPC iripo nhasi pepa kotwa. Ndiwe kuti kudii? Right. Chimwe chatati tati isusu takati DPC. Tine slogan yedu naye. Tine slogan. Slogan yedu takati DPC. Imi munoti protecting your deposits. Protecting your deposits. DPC. Tikati DPC munoti kudiko. Amaya wandiri kunyatsa wanzwa bati kudii nhaye amai. Amesa ndetoni tati kudiko. Dipositora itotenda zvikuru. Mubvunzo wedu ndiwe kuti kudii. Mubvunzo wekutanga mukavafidza svika kumubvunzo takati DPC tati slogan inoti kudii. Inoti kudii. Amai vane redhawo mhanyai kutore mubayiro wenyu. Amai munonzaniko? Esindowa. Mabva kupi kona blessing? All right, tati DPC slogan yetu kudiko. Protecting your deposit. Arare mwapo. Aiwa vagona zvikuru, tinotenda zvikuru. Vapo mubayiro wavo. Vapo mubayiro wavo, tore henyu mubayiro amai. Mumabvunzo ndiwe kuti kudii nguva dzaenda. Chipiri tiri kuti isusu mabhenga atataura, atiri kubhadhara akavhara. Ndipeiwo mabhengi maviri chete atiri kubhadhara akavhara munhu otopiwa t-shirt ende kana zvinhu zvako zvichikufaira unogona kungowedzera ngoita 3 toenda papi kwapa ipa pakasimudzwa ruoko amai mune bhaibheri mhanyai imimi mabva kupiko raiti mabhengi ndeapi kwamaviri awa alight bhengi neroyal bhengi aiwa vagona tinotenda vorerema voko raiti mashoko enyu kugumisira tete kero ndeyekuti kudii kumhuri yezimbabwe nekotwa mashoko angu ekugumisira ndeyekuti kana uine muvhunzo kana uine zvauri kuda unogona kuenda pawebsite pedu zvakare tine nhamba yedu yewhatsapp yekuti unogona kutanga kutaura nesu izvo nhamba dzedu dzinoti 0716 801 310 regai ndidzokoredze zvakare 0716 801 310 tiri kukurudzira zvakare mhuri yezimbabwe kuti bhenga wakafara chinoitika kubhengi rako usashayiwe hope uye kudeposit protection tinokuzosora mari yavhariwa mubeni tinotenda zvikuru.